Munyaradzi Alex Shoko anozikanwa nenyika yese kuti ndiye the founder weKUTYA. Wamoza kuti anouya achitaura achiti aiwa ndindakamaneja kuuya nema-structures at the Children of Zimbabwe War Veterans Association panguva inoi uya achifighter against the regime, the ruling party ZANU-PF, achiti aiwa mapolicies ari kuimplementiwa nevakomana ava pane ma-citizens, they are inhuman. Panguva ino achiti tiramba takanyara kusvika rini hazvichaiti. Situation yavo munyika yeZimbabwe yakuda kuti mavoices akaita sana Alex Shoko vanozikanwa kuti mafounder eKUTYA vanokonzi ma-intel unit ari kuopposa the regime nekuopposa corruption. Not subscribe or like out on the bell icon. Tivila pendo pake Munyaradzi Alex Shoko amudanyira achiti I've chosen to stand by the suffering masses of the people of Zimbabwe. Government policies must benefit every Zimbabwean despite color, tribe, gender or political affiliation. Programs that seek to benefit a certain ethnic group of people are against my country. I am not part of this. Aluta. Tomashuka nomudanyirwa panapa anouya achitega mapictures amuri kuona ema presidential input scheme anenge akatageta kune ma-war veterans aiwa nevamwe vakomana ve the ruling party ZANU-PF achiti these programs ari kungobenefita ma-allies, ari kungobenefita vanhu ari affiliated the ruling party ZANU-PF achiti aiwa izvo ndo zvatiri kuramba, everyone must benefit despite kuti uri mutema, uri mutsvuku, uri mukaranga, uri munhu akaita sei. Mashoko arike panguva ino aitwa na Alex Shoko achiti now ava kusimuka achifighter against mapolicies anoonekwa kunzi aiwa haasi kubenefita vagari venyika yeZimbabwe. Ari kurwadziwa the suffering iri kuitwa nevana vemunyika yeZimbabwe achiti aiwa now we are going to expose corruption, we are going to call mavoices edu acharamba ari loud tichiexpose zviri kuitwa nethe regime kuti vanhu vazive chokwadi. Imbotidze mafungiro enyu mboti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa tinoona vana Alex Shoko vanoonekwa neintel unit yavo yeKUTYA vaizama kuexpose zvinhu zvinenge zvichiitika the ruling party ZANU-PF. Pinai comment section medu mudze mafungiro enyu mboti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Don't subscribe or like, hit on the bell icon.